Kofi FM. It's MK on the beat. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofi FM. It's MK on the beat. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Time for the Word. Kofi FM. Ndinonyengetera panguva dzino, Baba, nezita raJesu. Rambai muchivaitira zvakanaka, rambai muchivazarura madoors ese akavharwa noakaipa mukati meupenyu hwavo, Baba, nezita raJesu. Haleluya! Muzuva ranhasi ndichadzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti denga idzva nenyika itsva. Haleluya! Say, "I love you, Jesus. I love you, my Master." Tingavhura mabhaibheri edu panguva dzino tinzwe kuti Mwari vari kuda kutidzidzisei muzuva ranhasi. Haleluya! Zvakazarurwa chapter 21, kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8. Vhesi 1 inoti, ndiJohani uyoyo, haleluya, inoti, "Zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura," haleluya, "negungwa rakanga risisipo." Haleluya! Say, "I love Jesus. I love you, my Master." NdiJohani uyu unoti wakaona denga idzva nenyika itsva muvision yake. Haleluya! Unoti mukuona kwaakaita ari muvision iyi, haleluya, unoti wakaona denga rokutanga nenyika yokutanga zvichiratidza kuti zvakanga zvapfuura, zvisisipo. Haleluya! Kunyange namakungwa mukuratidzwa kwake wakaona asisipo. Haleluya! Kureva kuti Johani wakanga achiprofita pamusoro penyika itsva nedenga idzva zvaizovuya. Haleluya! Johani unoramba achiti, "Ini Johani ndikaona zvakare guta dzvene, Jerusarema idzva, richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa somwenga wakashongedzerwa murume wake." Zvese izvi waizviona achiriwo panyika iye pachake. Haleluya! Unoti, "Ndakaona guta dzvene, Jerusarema idzva," kureva nyika ichafanira kuzonogara vatsvene kana tichinge tazopfuura pano panyika. Ndo zvakaonekwa naJohani. So nyaya iri pano, kune muprofita aona denga idzva nenyika itsva. Asi iye asina kumbobvira ambosvikako, asi chaaita bedzi ndechekuti waona nyika itsva nedenga idzva, asi iye haana kumbobvira ambosvikako. Haleluya! Asi mukuona kwake kwaita wati, regai ndizvitaure, ndava unotenda kune akamuratidza that vision kuti zvaari kuona ndezvechokwadi, kunyange asati akambosvikako. Haleluya! Asi kuti iye unotenda kuti kune nyika itsva nedenga idzva zviriko mberi after tazofa. Ino haizi nyika yedu yatingagona kugara kusvika nokusingaperi. Johani wakaona uye unonzwisisa nezvevision yake yaakaona kuti zvaari kuona ndezvechokwadi. Panyika ino haizi nyika yokuti tingagara pano kusvika nokusingaperi, asi tine musha uri mberi watinofanira kuzondopinda kana tichinge tapfuura pano panyika. Haleluya! Say I love Jesus. Denga idzva nenyika itsva. Asi rega ndimbokubvunza, hama mudikanwa, muzuva ranhasi, unozvibvuma here kuti kune nyika itsva nedenga idzva zvatakagadzirirwa kare naMwari, kuti kana tichinge tazofa, tichinge tapfuura pano panyika tichiita zvakanaka, tigonopinda muvushe ihwohwo hwokudenga? Ndo nyika itsva nedenga idzva zviri kurehwa kuburikidza neshoko raMwari muzuva ranhasi. Haleluya! Say I love you, Jesus. Mwari wokudenga ngavakuropafadze. Mwari wokudenga ngavakuitire zvose zvaunoda mukati meupenyu hwako. Asi ziva chinhu ichi, hama mudikani, kuti panyika ino hatigarepo kusvika nokusingaperi. Haleluya! Iwe neni tichasvika zuva ratichaunganirwa nehama neshamwari kuchinzi iwewe kana ini tapfuura pano panyika. Haleluya! Unoendepi kana wagara usina kugadzirira nzira dzako? Unondopinda pai kana wagara usina kugadzira nzira dzako uri mukati meshoko raMwari panguva ino uchiri kurarama uri pano panyika? Haleluya! Johani obva atizve zvakare, ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, tarirai, tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu. Haleluya! Saka ibva waziva kuti ndiro shoko raMwari, nokuti kana tiri mariri nairo matiri, tebhanekeri yaMwari inenge iri pakati pedu. Saka after tava mushoko raMwari nairo matiri, ivo Mwari pachavo vachagara nesu. Haleluya! Say I love Jesus. Uye isu tichava vanhu vavo vekuita zvinhu zvakanaka muupenyu hwedu, tichiziva kuti nezuva iro rokupedzisira, kana tikaramba tichiita zvakanaka, tichandopinda munyika itsva nedenga idzva izvo zviri kuuya. Haleluya! Mwari ivo vamene vachava nesu. Haleluya! Kuti isusu tive vanhu vavo naivo vave Mwari wedu. Haleluya! Garai makagadzirira nguva dzose, hama munaShe. Nguva yava pedo. Haleluya! Nokuti hamuzivi musi nenguva ungagona kuvuya Mwanakomana womunhu kuzotora vatsvene. Haleluya! Kune nyika itsva nedenga idzva zviriko zviri kufanira kundopindwa newe kana ini, kana tikaramba tichiita zvakanaka mukati meupenyu hwedu, tichitya kuita zvivi nemabasa ose anganyangadza Mwari mukati meupenyu hwedu. Kana tichinge tazopfuura pano panyika, tichandopinda muvushe hwokudenga. Haleluya! Ko unomboziva here, hama mudikanwa, Mwari ava vane hanya nesu kunyange tiri vatadzi kudaro. Vanoda kuti tibve mukuita zvakaipa. Haleluya! Tigondopinda muushe hwokudenga, tigondopinda munyika itsva iyo nedenga idzva. Haleluya! Kana tichinge tazopfuura pano panyika. Ndosakei kunyange ukawirwa nematambudziko mazhinji nezvimwe zvingada kukushayisa mufaro mukati meupenyu hwako, kana ukauya kwavari nokurevesa uchishuvirawo kuti kana uchinge wazopfuurawo pano panyika ugondopindawo muvushe bwaMwari husingaperi. Haleluya! Kunyange uchichema kana wauya kwavari nokurevesa, haleluya, ivo Mwari vachakupukuta misodzi yako yose iri pameso ako, uye rufu haruchazovipozve zvakare, kana kutambudzika kana kuchema hakungazovipo zvakare, nokuti zvakatanga izvo zvawakanga uri mukati mazvo, haleluya, usati wagamuchira Kristu, zvakatosara. Nokuti apo pawasarudza kuuya kuna Ishe Jesu Kristu, ziva kuti zvese zvakare wabva wazvisiya, now wagamuchira shoko raMwari, zvose zvava zvitsva, zvakare zvose zvapfuvura. Haleluya! Wangomirira bedzi kuti kana ukaramba uchiita zvakanaka mukati meupenyu hwako, ugonopindawo munyika itsva nedenga idzva kana uchinge wazopfuura pano panyika. Haleluya! Nokuti unokunda ndiye uchagara nhaka yezvinhu izvi zviri kurehwa zvenyika itsva nedenga idzva. Mwari ndo pavari kuti kana mukaramba makashingirira musingatsauke, ndichava Mwari wenyu nemivo muchava vanakomana vangu. Haleluya! Say I love Jesus. Asi kana vari vanotya vasingatendi mushoko raMwari, navanyangadzi nevavurai nemhombwe navaroyi navanonamata zvifananidzo navose vanoreva nhema vachava nemugove wavo mudziva rinopfuta moto, ndirwo rufu rwechipiri irworwo. Haleluya! Say I love Jesus. Funga hama mudikani pamusoro peizvi. Pawakanga uri pano panyika waitambudzika uchiita maricho zvinhu zvisingafambi zvakanaka, apa usingadi kuuya kuna Jesu zvakare. Haleluya! Asi wozoti apo wafa, instead yekuti upindewo munyika itsva nedenga idzva, ndopoundowanikwa wopinda murufu rwechipiri zvakare. Haleluya! Ndokurova kwako. Ndiani uchakurangarira? 20 million, 20 millions of years uri ikoko panyika hapachadzokeka. Haleluya! Zvinhu hazvichafambi zvakanaka, zvinhu zvakukuremera uri ikoko, kuti uchidzoka panyika hazvichagoneki. Kuti uchiti chimbotikandirai panyika ndimbononamata zvakare nokuti ndakanga ndisingazivi, panyika hapachadzokeki. Seri kweguva hakuna munyengetero. Hama mudikanwa, huya kuna Jesu. Ndinoziva kuti une zvizhinji zvinokuremera mukati meupenyu hwako, asi kuti usatonga Mwari, usatongera Mwari. Huya kuna Ishe Jesu Kristu. Tine nyika iyo yechipikirwa yatinofanira kundopinda iwewe neni, denga idzva nenyika itsva. Haleluya! Asi nyika iyi nedenga iri zvinopindwa bedzi nevakarurama nevakanga vachiita zvakanaka mazuva awo avakanga vachiri pano panyika. Hama mudikanwa, Jesu vanofara kana uchiuya kwavari. Jesu vanofara kana uchisiya zvinhu zvenyika uchiuya kwavari, uchitendeuka kubva mumabasa ose erima, mabasa ose anonyangadza Mwari mukati meupenyu hwako. Ndinoziva kuti une zvizhinji zvinokuremera mukati meupenyu hwako, asi usakanganwa nezvenyika itsva nedenga idzva izvo zvatiri kufanira kundopinda mukati mazvo kana tichinge tapfuura pano panyika tichiita zvakanaka, tichigara tiri mukati meshoko raMwari mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Kunyange utambudzike sei, kunyange uremerwe sei, asi usabva pamberi paMwari. Haleluya! Ziva kuti kana ukaramba wakashingirira mukutambudzika kwako ikoko, haleluya, kana uchinge wazopfuura pano panyika uchiita zvakanaka, uchanopinda munyika itsva nedenga idzva, izvo zviri kuuya mukati meupenyu hwedu pano panyika. hatigari nokusingaperi. Pano panyika hauzi musha wedu watingagara kusvika nokusingaperi. Musha wedu original uriko kudenga wakamirira iwewe neni, kuti kana tichinge tafa tichiita zvakanaka towanikwa tichindopindavo muushe wokudenga. Hama mudikanwa, ibva mumabasa ose akaipa uvuye kuna Ishe Jesu Kristu. Jesu Kristu vachakuregera zvitadzo zvako zvose kana ukauya pamberi pavo uine kutenda, kana ukauya pamberi pavo uine mwoyo wokurevesa kuti ndasiya zvenyika ini Mwari, ndava kuda kurarama sezvinoreva shoko renyu. Mwari wokudenga vachakudzikinura vakakupa upenyu zvakare mukati meupenyu hwako. Zvese zvinokutambudza, zvese zvingada kukubvisa pamberi pouso hwaMwari, tiza uende kure nazvo, nokuti kana ukasauya kuna Ishe Jesu Kristu, kana ukasagara uri mukati meshoko raMwari, ziva kuti mweya yetsvina inenge ichikubvisa mukuti iwewe kana uchinge wazopfuura pano panyika uwanikwa usingandopindi muushe hwokudenga. Hama mudikanwa, huya kuna Jesu. Jesu, kunyange ukaremerwa, kunyange ukatambudzika, Jesu vanoshuvira kuti iwewe uwanikwe uchindopinda munyika itsva nedenga idzva. Haleluya! Tingatambudzika, tingaremerwa, asi ngatisakanganwa kuti kune nyika itsva nedenga idzva dzinofanira kundopindwa newe neni kana tichinge taita zvinhu zvakanaka tichiri pano panyika, kana tichinge tarambira mukuita zvakanaka tichiri pano panyika, denga idzva nenyika itsva tichanozvipinda. Haleluya! Rega vakutambudze, rega vakuremedze, rega vakusengedze mitoro mizhinji pano panyika. Ramba wakashingirira. Jesu ndivo vega vokuti kana ukaramba wakashingirira, mugove wako uchawana kumusoro kudenga, wapindawo munyika itsva nedenga idzva. Haleluya! Zvose zvepano panyika zvichasara. Ungava nepfuma, ziva kuti ichasara. Ungava nedzimotokari, ziva kuti zvichasara. Ungava nezvose zvingaonekwa kuita sokuti uri munhu akakwana pano panyika, uri munhu asingashayiwi pano panyika, asi ziva kuti kana usina Jesu unenge uine zvizhinji zvausati wava nazvo mukati muupenyu hwako. Ungashayiwa zvimwe zvinhu zvingaonekwa nenyika kuti nyika ibhilivhe kuti iwewe Mwari vari pauri. Ungashayiwa pfuma, ungashayiwa dzimotokari, ungashayiwa zvimwe zvinhu zvose zvingaonekwa nevanhu kuita sokuti kana uinazvo ndokuti vaone kuti Mwari vanewe. Asi ziva kuti kana uina Jesu mukati meupenyu hwako, wakapfumiswa pazvose. Rega vakuseke, rega vakunyombe, asi ziva kuti Jesu vari pakati pako. Ziva kuti Jesu vanoshuvira kuti iwewe kana uchinge wazopfuura pano panyika undopindavo muushe hwokudenga. Hama mudikanwa, tingatambudzika, tingaremerwa tiri pano panyika, asi ziva kuti kune nyika, kune denga idzva, haleluya, ratinofanira kuti tinopinda kana tichinge taita zvakanaka bedzi tichiri pano panyika. Hama mudikanwa, nyika yakakumirira, denga iro rakakumirira kuti iwewe kana uchinge waramba uchiita zvakanaka uchiri pano panyika, nyika iyoyo kana denga iroro uchandoripinda. Ushe hwokudenga ndohwega hwatinorwira kuti tipinde mahuri nokuita zvakanaka pamazuva ano tichiri panyika, kuti nezuva iro rokupedzisira kana tichinge tazopfuura pano panyika towanikwa tichindopindavo muushe hwokudenga. Hama mudikanwa, ngatirwire kundopinda munyika itsva nedenga idzva. Ngatirwire kundopinda muushe hwokudenga. Kunyange tiremerwe sei, asi ngatirwire kundopinda muushe hwokudenga. Hama mudikanwa, pano panyika hapazi pedu. Pano panyika hatigari nokusingaperi. Haleluya. Hama mudikanwa, funga kuti iwewe uchiri pano panyika kana usina kugamuchira Jesu. Haleluya. Wakanga uchitambudzika, zvinhu zvakanga zvichirema, zvinhu zvakanga zvisingafambi zvakanaka, vavengi vachikutambudza, kunyange usina kugamuchira Kristu saizvozvo, nyika ichikunyeya, nyika ichikunyomba. Haleluya. Zvinhu zvisingafambi zvakanaka mukati meupenyu hwako. Haleluya. Wobva wafa zvakadaro. Haleluya. Usina Jesu. Haleluya! Kutambudzika kwose pawaita uchiri pano panyika, wotizve wafa wototambudzika the same zvakare uchinge wava kumusoro kudenga. Hama mudikanwa, parangarire kuti zvinhu zviri normal here, zvinhu zviri fair here kuti iwewe waitambudzika pano panyika wowanikwa kuti uri kutambudzika zvakare apo uchinge wafa. Haleluya! Uchachemera kupi? Uchatizira kupi? Kuna Jesu iko kwega, ndiko kwega kwaungagona kutizira. Kuna Jesu iko kwega, ndiko kwega kwaungagona kuchemera nhamo dzako dzose nezvose zvinokuremera mukati meupenyu hwako. Wakanga uchitambudzika uri pano panyika, zvinhu zvichirema, zvinhu zvichitambudza, upenyu husingafambi zvakanaka, uchigara uchingochema. Haleluya! Tarisa, wakuda kufa zvakare usina kugamuchira Jesu. Uchandodii? Woramba uchingotambudzika. Panyika waitambudzika, kudenga uri kutambudzika, nokuti Bhaibheri, shoko raMwari panapa riri kuti kana mukafa musina kururama pamberi paMwari, kuchava nerufu rwechipiri zvakare kumusoro kudenga. Haleluya! Funga, hama mudikani, nguva ichiri pedyo, utendeuke ubve mukuita zvakaipa, ugamuchire Ishe wako Jesu Kristu. Kunyange uremerwe sei, Mwari vachakupukuta misodzi. Kunyange utambudzike sei, Mwari vachakunyaradza. Kunyange uremerwe sei, Mwari vachava newe musituation yega yega yauchapinda mukati mayo. Jesu vari pakati pedu. Jesu vanoshuvira mufaro pakati pako iwewe neni, kuti tigare tiine mufaro mukati meupenyu hwedu. Asi ziva kuti kana matambudziko achiwanda mukati meupenyu hwako, pane zvikuru zvinenge zvichiderwa naMwari mukati meupenyu hwako kuti iwewe ugovona Mwari. Haleluya! Tinopinda muushe wokudenga kuburikidza nemabasa edu. Tinovona Mwari. Haleluya! Kuburikidza nemabasa edu. Rega vakuseke vachiita ona chauinacho, asi kuti iwewe ramba wakatendeka pamberi paMwari, ramba wakarurama pamberi paMwari. Haleluya! Nhaka huru iri kudenga, ushe ukuru huri kudenga. Kunyange usina chauinacho pano panyama, asi ziva kuti ushe bwako huri kudenga. Mwari wokudenga vachatanga kukuropafadza uchiri pano panyika. Haleluya! Kuti vakuratidze kuti vanewe. Chavanoda chete Mwari ndechekuti iwewe uve wakarurama pamberi pavo. Zvose zvaunokumbira muzita ravo vachakupa, kunyange zvinhu zvireme. Ramba wakatarisa pamuchinjikwa, kunyange utambudzike, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Haleluya! Nerimwe ramazuva, kuti kana uchinge wazopfuura pano panyika, uwanike uchitopindawo muushe wekudenga. Hama mudikanwa, zvinhu zvinorema, life inorema. Haleluya! Tinoiona tichiri pano panyika. What about kana tichinge tafa tisina Jesu mukati meupenyu hwedu? Haleluya! Nokuti Bhaibheri, shoko raMwari, riri kuti denga richapindwa neavo vakarurama pamberi paMwari. Haleluya! Haugoni kupinda mushe wekudenga kana wakanga usingaiti zvakanaka mukati meupenyu hwako. Ropafadzwa nezita raJesu. Haleluya! Kofe FM Radio Internet Station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. It's MK on the beat. Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27 619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.